chero ukandisiya handife ndakazowana mumwe akaita sewe. Zvakaoma kochi mazive baba mhosva kisi yemunhu asina mari kisi yemunhu asina mari kuita sendarumwa nembwa continue kutokundwa kunaka nespeech wahusband chaiye chaiyo. Zvakaomakuti zvako makombi hausi kufamba ungada titomboenda kujobhek kwasisimeluk kupfikwa nekombi panapa kuita sedora green dai vamwe vaizivawo kuti ndainonanzwawo isati yapindawo pasonu zvaivabatsira zvisingamboiti. Oh my god, shindere taneta nadzoidzi dzinosona hembe chakutodawo dzemajuzi dzakati korei.